Imi ndinadzibaba matangu nesadana na confused here mimi. Ndokumbira musiye confused because pandainyengana naye misi mamusipo. No. No, maifana kuya kuseri motaura neni kwete kuda kuya papublic. Guys, no, takanyingana zvikapera. So why muri kuunza pamba public? Kwa mimi madzibaba maidanana na confused muchiri kudanana naye mukadzi wenyu but mimi musiri kumtsura. Ani akati akuda kuita zvada kuita saka musiye aite zvada kuita because ini naye takasiyana. Now I move to life yake. Yes. Ndosa mukundinyimira mari yangu nekuti makarambana naye. Asipatikete andina kunyime but munhu wenyu ndiyakaya kwandiri. Andina kuti ina ndina zotani ari kudani wakadzini. Ndakatozama kuzviziva nyaya inotobvinzwa. So don't blame my side. Saka pamari mukoti chii? Kwazi susu ta confused makadanana naye. Zvimwe zvese atisatatotaura. Ndinobvunza confused atombonake boss agara nekadura kadiki. Dai atori munhu musvinwa muri kutorwira zvatori nani. Kwaiwo wesakatirwa naye, ati ndwaikwirana naye. Ndaikwirana naye but ini ndaingodyawo mari. Hapana zvinhu zvaitoita itonakirana zvekutenda mberi. Wakainvesta chi pakudanana naye? Andina chandakainvesta boss mari yachinengoperera mukudo yaikupera nekungudya chete. Handina anything chandakabata chinobatika munhu. Baba yaive customer yangu yekutenga manonzi vachima 7 hours. Mazuva ano mukutenga kuti. Pamaidanana confused maenda kuna Kismo motenga motenga manonzi machi 7 hours. She's not 7 hours. Let me tell you one thing. Inini handina ndaitomutumira manonzi ma C24 handambobvira ndakatenga ma 7 hours enyaya handina. Ndima C24 aitoshandisa baba handiti mimi mamuna confused mumota here muri pacabs. Mukatanga ndotengera mukadzi wangu. Alright, wasikana ndokumbira kuti nyaya yapera because tikatora serious vanhu vanozopesera vakui. Ndatisana izvo zvakakanganiswa. Tinotaura kuseri kwete kuya pano papublic. Zvapera chete. Unongotumira mari yekuti tisafumure dhiri chete. Tinotaura kuseri. Sina kuti pane zvakavanzika kudo zvekuti pane zvakawanzika zvinoinvolva involva chi. Saka iye ngauye kusera tipe mari yedu. Kunganga agara kunganga zvakatofumuka kudhara makatozvifumura zvikatomukanganisa zvakawanda. Isusu hatina chatitafumura imi mina kumaenda muri kunganga but isusu tikuti tatafumura chingotipe mari yedu chete. Kana muruda mari yenyu motoenda kwagogo Chihoro. Saka mukuitana pachenyu vari kuitana. Kuitana naye. Ndikuitana naye. Isana na confused hatisi kukurambidza but chingotipaka mari yedu. Panoti mari. Imari yechi palapo. Imari yechi. Pane masikireti atinawo vari 2. Iye matina ndobuditsa foni here madzibaba. Foni iyi ndabata. Tibuditse here madzibaba taura action. Buditsa. Tibuditse here. Madzibaba wasikana. Madzibaba. Sisi chakalinda mkazi wako, tikalinda confused. Do you get me? That's the reason why ndakalinda confused because ndozoti anodana madzibaba hapani kungotsoma Platinum Prince. Platinum Prince asingochani. Pese pane ngashida kumfuza ngashida kumita seko kumubhodisa mwana yana asikadzo mama. Madzibaba tokumbirawo mari. Uyaseri kwachona mukuramba muri papanewo ipapo sei. Ndozviratidza vanhu. Madzibaba takuratidza vanhu. Totaura kuseni nokumbiro hako. Alright, iona confused mturudanana ikaroti makarambani. Aizvo zvangu ndakatakasiyana pane zvikuitika but ndokumbirawo guys musapublish musabuditse zvinhu. Ndokumbirawo social media. Ana chitakaitiko kuti munetsani murambani. Anti wakaona sex step ra evidence vlogs ndakariposta page kwangu takariburisha. Zvichina ndezvo zvinosungisa but takariposta. Saka iwewe biwe. Because my videos are going abafonerwa. Abafonerwa. Na zvikurevei. Zvikurevei. Kotipeka V11 lacho tichiratedza nyaya.
anditi waona kakuti atinyepa zvakamufanana evidence akatakaisa waiza tikaposta nudrive tikangoendesa the reason why ndaituka platinum prince inyaya kuti antonga akadyiswa antonga anoshandiswa mushonga because the platinum prince chero ari mumba na 12 o'clock akanzina confused izvezvo yakustudio anoenda kustudio kwacho odzoka sina kana chaimba anenge aimba malenza confused afarire platinum batangoti papo kumushandisa isusu tobva tanzwa takambodanana namadzibaba iye confused achiti akatona platinum 1 call away platinum oenda memba tichesei ndianenge achitoti tituke varume vedu yeconfused ye anotozviziva kuti ndikamuona ndikumumanesa nditomuchaga effect yenodi kudanga ari kuiziva here yaevidence vlogs Evidence njana ndimziye. uye nanotasa patiktok pane munhu watasenda wataposta Achintaurira. Namadedido maadana ne. zvakaitika pana madedido ini ndinogara uchitaura ndakureview other side of me but plat anozviziva but izvi zvinonyadza nditawira apa parimuzoptaura alright kuti inini ndakakurira kuzvitungisa you know so madedido madezi wayo ndaigarana namaloti taiwirirana so madedido used to come kumba kwamaloti chichiska madedido anga nemusikana wake musikana wake anga kanaka then I was like picha wakanaka chichi unongoziva mabe ndokuda ndatanga kulinga nemusikana wamadedido rumwe raundi rara rechigema Mira. Watu wakati msana madedido tunomuda. wakala Zokumuda muda nani? zvekumufarira chinzwa kanda kutanga kulinga nemusikana madedido then madedido ndopauya kamadedido achiuya manje ndichitanga kuirana naye ndinyatsogara pabhaketi kutoda kuti ndigare kana musoro ndakumbumira Saka wakamudza kuti unomuda zvokudanana naye. musikana wamadedido ndakangomufarira Alright. ndakangomufarira tokanaka so mukabva ndachangowirana naye then Wamutwa. Chinyarara wamutwa. Pakandwa megalaxy. Kalafu wangu funga manje ndotaura here nyaya iyi kana ndosiyana nayo. Panenge pane nyaya apa sei amutwa apa panenge pane nyaya apa. Pane takudzwa rimwe. Wait man, ndine profile picture ya Kalafu yandakaona pandakatora namba dzake. It's starting to make sense now. It's starting to make sense now. And wakabva waichinja as soon as waseva number dzangu. She. Umwe munhu ngandivhurire microphone yaanza nyakalafu guys. Paruda matoni. Paruda 1500. Galaxy ne. Let's go Mali. Thank you Mali. Vura mic ndukumiro Mali. Mali ndomoto vure mic. Kwasaka 4 my handouts chete kuti mic yanza nivuru. We just need 4 my handouts guys. Just 4 my handouts guys. Pamoda one money gun guys. Vura microphone yanza nyakala fundukumbirawo. This is interesting man. This is interesting, man. Wow. Hanzi na Captain Rambo taurai nyaya yako man. Kalafu. Iwewe ndo bwaudza msikana madedido kuti wakanaka ndokuda. Then we started dating. Nimsikana madedido. Saka madedido was like madede was like hey yo kala uno kunyanya ulinga na msikana wangu but msikana wangu akanaka kudarika inena andichamuda ndova namutiona chatochi moko changu but ona ke wewe neni tinogona ngoita sei kungoita atiri kuita you can date here and with your friend ichi madede but nditiona bondra nda create ne I can't live without you I think my chance ndi now then vatatanga kurova round 33 inini but madede do nemsikana we vavarambana then madede do neni tistanga ta close like this, you know. So we started tikatanga with our friends tichita sei waiza saka zvikasiri chikamanya nezvekuti one day
was there a time yekuti iwewe na madedido nebebi rake makarara musame bed? But musikana anga karara pasi tisati karara pambeta after azviitika Kalafu azviitika ukunyeba musikana anga karara pasi ndikazobva pambeta ndakuenda pasi kunokandila nemwana wevanhu hatisi matsaga wangu madedido alright madedido achipinda mugemu akavhunduka pombi do you get my sense saka musikana waidanana naye ndikangomufara utanga neS so tikabva kumashow was around 6 then madedido angatodza musikana wekuti handichakude tobva tarara antikumba kwangu inini namadede tasikarara pambedha then around 1:12 bva ndachinja bva ndanorara pasi bva ndichikadhilaka nemwana wevanhu saka uri bisexual yo kana prince akatondiro kana platinum prince akatondirora anotofana kuziya kuti anofana kurora vakadzi wano wacho inenge iri choice yangu inini zvakafanana naZigo angasiya nyaya yaZigo Kalafu nyaya yaZigo ndoda kunyatsoitaura because ndine pain ukunzwa takaenda out Zigo akati Kalafu akanditi Kismo do you know kuti Zigo ndiari kubhadhara rent pamba panapa ndovana because ndakatomti iwe utenge grocery ndanatenga grocery zvikanzi ndiZigo akauya negrocery nezviro mandoti Kalafu I don't believe you uri kuninyebera then pasina time Zigo ndobvafona zvikanzi Kalafu ndakakanganwa bottom rangu kumba kwako zvikanzi naKalafu dotoripfeka cause Kismo rakandifita ndobva atitora Kalafu wadana na Zigo kuti imbonzwa kupinda nenyaya naZigo nemusikana wake ndine machats I got proof about Zigo yaZigo ndikudabva ndatokupa machats ndichipedza Zigo akayazonditora mba kwangu ukunzwa here mirawo yazopedzesa akayazonditora ka nemusikana akandudza kuti musikana that was another day akandudza kuti musikana wauya naye ishamwari yake then musikana akaona inini naZigo musikana yanga akagara mberi vakayazonditora ndichibva kumebe studio kwanakira tu akayanditora ndisigo ayazonditora ndingamuti musikana wawinaye mota mako ndiyani zvikanzi ifriend yangu then musikana akabva ona chat rangu naZigo tichitaura tese ndobva vatanga kurwa naZigo tiri mbawa but ndesa zoti nyacho ndeerengo kuda panza chidzoka then kusvika musikana waZigo azodza Zigo kuti Zigo Kalafu akanaka can we date here then that first night katonkamura 3 So, what is going on in Zimbabwe, ladies and gentlemen? What's the blood fire going in Zimbabwe? Zigo ndine proof ya musikana na iye Zigo was paying my rent. What a blood Gudo Zigo akauya akatitora akatiendesa out anditi angabhotenga kombi nyowani so ndo yanga yazotiratidza taenda out ndobva anditi Kismo unonwa chii ndikati henesi nini henesi ndasingaizive ndengonzwa kuti inodhura saka ndaifunzwa kuti inonaka ndobva uya nebhodhoro rehenesi ndobva ndatesta yapa yaita $80 ndobva ndatesta ndobva ndati sorry ndasingaizive ikushata but angotirovera mabrutal takuenda kumba Zigo ndobva anorovera nekombi yenyowani ameno paakanorovera Zigo what journalist hero Zigo wepasipati then Kalafu bati uyu Zigo ndipendi drive apa Kalafu akadhakwa ndakatanga kuona ndakufa manje ndakuchema ndakagara kumashure mota yakudhiraivwa naKala inini Kalafu angasati ambondidhiraivha ndakuchema ndikati naiwe Kalafu saka inini ndikafa mwana wangu achaudzwa kuti ndafa ndibva kubhawa here ukundiudzwa kuti mwana wangu achaudzwa kuti ndafa ndibva kubhawa newe Kalafu that was my first time kudhiraivha kombi ka ndakadhakwa ndaimhanyisa kombi unzwa here kombi yaZigo akadhakwa chingoti no Kalafu akunditi iwe Kismo nditambidzewo chamba tuone ndilaitire chamba ndobva ndatanga kuchema ndikati Kalafu ari pastering uko akabata pint apa ari kudhiraivha Zigo arara pasaidhi akungoyerera marute
ndamubata pabendekete Kalafu ndikati Kalafu uri mwana wedu ona mwako ndine mwana ndikafa mai vangu odzgonzi ndafa ndibva kubhawa zvinakidza mani ndikati wanizikuwa vapombi mota ndizaiva zvakanaka wayo tasvika kumba manje ndakatodzaiva mota ndikamhanya 6 ada kuvhara kune nyaya akuda kuvhara nyaya tasvika kune nyaya uyu Gudo imba yatakapinde ngeri imba hombe yanga ine marumu anosvika 16 ukunzwa ndobva ndaiswa murumu mandakaiswa zganzi Kismo uri kurara murumu ndobva ndati flat vanhu 2 ava ndobva vadzoka murumu mavanga aisaziva kuti aifunga kuti ndodanana naKismo that's why akamisa murumu materara but nandisina kumuudza kuti isister yangu ndo manager wangu vachisvika murumu memwe so nekudya kwavafunzira kuti ndiri flat wakamboita sobereo iwe Zigo na Kalafu Kalafu akaridza mheronga ndakaichonge ndichati kuna Zigo kukoto ngono wakamboita sobere uzazotaura about Sparks ndomuda munhu yeshamwari yangu ndakadzoka kuita soba ndikambonyatsovhura maziso ndikatarisana naZigo kumaziso Kalafu akaiswa apa paZigo akantarisa ndikati naye mwari wangu ko murume anoipa kudai kana apa nguva dzacho adai zvino muromo akuti Zigo akaudzwa nemusikana wake kunzi ndakuda Kalafu kudarika iwewe ndobva ndavhara maziso angu after that ndikamuka makuseni ndikati asiboy remandita usiku ko marumu nikaona kawanda wandakutenderera mumba ndipanakazomuuye Zigo ndopa akasekotsara kuti kadzai wafuzoitodanana ndikati kudanana kweiko zvikadziswe ndizvo ndodanana vamwe vasikana ndikati aiusandipengere apo that time ndakapfuura nekuda kwaZigo mama vaZigo tikanovanisa vachida kutiitira mamudzo akasvika pakombi ndobva zvanzi dzanani kwavava una vanotaura chirungu chikanzi who are these cows ndobva tavhura chidhoo chekombi Zigo but kuna baby mama wake can you please meet Kalafu ndobva introduce zvikanzi ndiri kufunza kuti ndanani zvikanzi vabvunze vanogona kukudaira Kalafu batimbo tanga wandipasa chamba sistrani paakangoona chamba chichilaitwa akafutiruka nechirungu chake akabati it's fine let's talk umauraya Zigo akabva afonera Sparks zvikanzi wapedza Kalafu mahwani Zigo akanyarara vasikana vake vaimubhula even musikana wake cheche wananda kudanana naye anga kudai ninodarika Zigo then Zigo ndobva ndisira message zvikanzi guys it seems like mese muri tunda kutokuluzai ne then Zigo ndobva atanga kubhadhara inini rendi asisabhadharire musikana wake kutanga because musikana wake tatikambonomutengera bed treaters then the next day inini ndaifanotengerwa sofa yanga tengerwa bed saka Zigo anonditengera sofa ndinga tisina mari ndobva ndibhadharira rendi then musikana ndobva ameno chakapiwa chakakumbirwa naZigo ndikuda kana Zigo asisina mari ndabhadhara rendi akala ndopa tikatanga kuita daka then musikana yabva tanga kubhula Zigo ndobva ndamutoona ndadzidza zvakawanda sisi vane Pink vakarequesta mune nyaya apa pakufonwa nemajournalist manje majournalist akufona iwe sorry stand epyavo ausida taura mubvise yako ona nyaya Pumbalicious alright here ndakangoti wachinisendera shumba ka chinisendera shumba neve takufonerwa isasadaro takuenda hanzi kala unodanana nemwe musikana neni zvine basa reko kuSouth Africa muzvionere zvikusha musikana kuti zvikiitirwa muZimbabwe seko Zigo tatisingade kutaura nezvake but akatirerutsa rimwe day zvatisina kufarira saka tamutaura munhu ufane kutirerutsa naSparks tinorerutsana kuma-inbox but we don't post iko uyu chiko inaiwe chimbokata kanudeiko ukona ndiri palive kundifonera usapenge mani teke inini Sparks chero akanditadzisa andife ndakataura for some reasons kuti why ndisingatauri about Sparks
Sparks wacho ndiye akatidza kuti Zigo ane crush neyo, but Sparks animboye panapa nichimutuka. Iye Sparks kutotuka kwandaita Zigo achatsamwa, but zvazvake. Vanhu vari kuti hanzi vari kudhauta kuti Zigo upi. Day rakarohwa enlargement. Zigo akaposta. Tinashemutarisa akatokomenda. Yakarohwa iri paloud haina kuhaidwa. Akauya mamangu ne Zigo ndobva atanga kutora like mavideo achitimba makalafu. Ndobva aposta na 12 o'clock. Dzema usiku tinashemutarisa ndobva atesa comments ndobva yazodilitwa post iyoyo. Ndikatorwa mapicture naZigo again manheru akaposta. Zigo anga kuda love yayo kutoposta, saka Zigo aiti akaposta aiona adilika. I think pane mumwe munhu anenge ane makonzo ako aiona manager wake ndiye ID tukemete. But if I must mistaken machasa kuna Zigo tinawo from day one ndiyofuna ndeshandurere yaweshandisa ndiye pamakaba mabhurungera pfani nhasi manduza zvinandishamisa ini. Saka Kalafu, ndeipi imwe nyaya, imwe secret yaungati Video Man bokusire rumwe duka ranga usingaziva? Waitola mangwana. So secret tokana kusiya kuti every day munhu wese zvezvi anicha akufanira kugara yake ichirova so. Vari pakona. Yese vakatitadzira. Tukuya ninyadzi. Madedido akaimba this song. Nhasi hanzi kuda kukutaura. Vakanditadzira futi namadedido vari tu. Ndiani? Komana munenge akakona. Akasvika pakukona. But hanzi kutaura nhasi. Andina naro. Ladies and gentlemen, we are the home of entertainment, the home of celebs. Kunenga sort of follow our platform, Garama follow because we get to bring our celebs. Akandituka akandinamatira ndikati gondo vandalinda netumira sextogram. Tatangoposta because isusu hatishki. Apa akalipisa video iroro tunoitaiswa mavhisi epalive vanapa paTikTok. Ndosaka akasendera munhu kunamba kuti agiftiwe hanzi aida kugiftwa chimani gani chacho. Inye kuti gudo mira. Inye kuti unonotarisa Facebook kwa Kismo. Inye kuti gudo yo wakupa vanhu pressure vasikana vese vakutono vanhu vese vakononge levi rikuitisa mari sereki. Vanhu vese iwewe TikTok yakapina kuti muZimbabwe munhu ane mari yelive yeTikTok ndigudo. Guys, hanzi ndokumbirawo musaite zvamuri kuita. Ndiya phone. Ndiananga phone. Tazviziva kuti ndiananga phone. Imwe wamuri kuziva ndiani? Confused kamukadzi wako. Iwe wamuti chii? Iwe wamuti chiiko? Madzibaba mazhambe pamusoro inimbo. Ndotomboita basa rangu ka 2 minutes. Madzibaba mazhambe makati henyu. Inini pesa yangu kusangana nemi. Alright. Inini ndauziva kuti makatanga kusangana na confused rini. Mara maziyana rini. Hatuni nguwa. Confused akaenda umasowe. Mira madzibaba Inini madzibaba chayo like madzibaba. Vanoshandira. Ina handisi madzibaba. Vodaira zvokuvhunzwa nakumbonyarara. So ndakasangana confused through ndatosanganiswa handitaura hangu mazita evanhu vakandisanganisa. Ndopandakazi ina I'm a gay. I'm a real gay. Kwese. But ndino travel no Zimbabwe. So pane munhu akandiconnectisa handitaura hangu mazita evanhu vacho. Ndopandakatanga kutokommunicata naye and through takutowirirana. Ndizvo zvinhu zvakaitika. Zviri kunzi imimi muri madzibaba ndinoshandira vanhu. Ndizvo. Handishandire vanhu. I'm not madzibaba. That one is only my own content kandichitawe. Izita rangu content. Mambatsire vanhu asi ringori izita rebasa. Yes. Okay. So imimi makatongosangana na confused panyaya idzodzo gay. That's what you are saying? Yes. Yeah. And you've been dating for how long? Ninge 2 months. All right. Hausona kuti nyaya dzacho dzikaenderana here. Gudo pauya murume wangu muZimbabwe baba. Ndopa vakatanga kudanana and confused was the causer.
Because confused kana imbodanana namadzibaba ka aindishaisa time nemurume wangu 2 months idzodzo kuona nyaya dzacho dziri kungoenderana so kana kuti uri kucomplaina kuti confused ari kukutorera nguva yako naPlatinum Prince. Ndakamuudza ine rule life kani yePlatinum Prince kuti confused ndakamuvenga. There is a way. Iwewe pachako, do you think kuti Platinum Prince anodana na confused? Platinum Prince halaze varume and murume but ndinofunga kuti confused ane crush na Platinum Prince. Oh. Ane marine spirit inside. Okay. Ndikazokutaurira kuti murume wako ari kudana nemunhu wandichakuburitsira picture pano unoti kudini? Platinum Prince. Kudisa sha. Okay. Kanocheka munhu anoita 2 months 3 months oya kuZimbabwe obva komiti sotoro chanodana nomwarume sese. Tony. Kudisa kaproof pane musana wakachita nenhumbi ya confuse kana Ask kudani uyero. And Windsor. So chibonyarara wanzwa nyarara kuti imi musarambe inini ngabula ndikubudisire ngucha ndinogona kubudisira nyaya yekuti zvenyu tikada kubudisira panapa munogona kutoita stroke wakadzimi Windsor ere my god gaendi aiwa ndiniswe inini aiwa kumiswa inobhererwa pasocial media zvinongwesi ndichivirira naye hautumiswe kauyo tauro Platinum Prince ngochani panapa for what uda kurambei kwewe uda kurambei Platinum Prince ngochani kupo uda kurambei kweiko ndiana kadana Platinum Prince chaura tichasangana handi tosangana muzviraundi bye bye dongotora kandadi Platinum Prince ngochani kupo iwewe chaiyo mutoro tokadana confused wadi kutoro tokachekwa na Platinum Prince dzoka aenda kupoyo atiza hanzoniwo murume wako iwewe andana na Windsor. No, that's a lie. Mukomana wangu adanane na Windsor. Imi Platinum Prince Ayo but ndoda kutaura kanewe Platinum Prince ane nguva yakaita seyawo ya muZimbabwe. Andikuziya iwo ndomutoketa what 2 months ndoso andoda kutaura ka it's about I mean 2 months munhu nguva ya muZimbabwe obva asvika nekumiti so bhanzi ngochani Platinum Prince asingochani but friend yake ine crush nemurume wangu chete uyo ari kuyataura kuti hanzi Windsor pano panonzi Windsor mukuru wemushuna na Platinum Prince bomu confused I hate him nemoyo wangu wese anicharukwa madzibaba na confused vanokutaura vakasangana pakuti confused ane marine spirit every day na confused 11 dzichichayo aningiriki adurara pambedha anenge achida kurara mutabu yakazara mvura so sekuru vangu vedanana confused vanga vane stress kuti ini ndainoona baby racho confused baby racho na level rado rara mutabu of which ndote inenge yakunzi couples quality time Platinum Prince singochani because kana munhu akaita zvivindi zvekuya muZimbabwe achisikomitisa ngochani uya ndikudze ngochani dzinoitwa nevarume veve madzibaba vachitanga kumunamatira confused semu manjuzo anoita kuti madzibaba vanobatsira nemarine spirit futi akakonektana neaconfused ndokudanana kwavakaita vakatotanga todanana pamasowe Chismo akandiudza ndikamuti it's okay my sister I will try by all means kuti ndite sei nditaure naye tione kuti zvite sei maybe ndikatomboudza madzibaba kuti izvonizvo madzibaba emimi zvamakuita makubhezira kuleza ngozi kuleza ngonga kuti iwe Kisimo ndionotamba namadzibaba vakunditorera baby chichi pastera ripo ndikatoti zonzo kuleza unongosiyana naye confused because ndokutsvagira ichi mumwe mufestival ndatozotsagira kamwe kamufesiso kari mutauni kanobvita so unobva ngochani dzakatowanda zvekudaro loud angochanidzisere muno muZimbabwe vanhu vakutozvipublisha cause mukomana wandakatozvitsvagira inini kuleza vangu vavo kuti vachidanana naye anoshandira mutauni ari popular zvaka I can't say his name cause pana pasocial media anoya achizvitimurunira anozviwandisa kune vanhu
zvinooneka cause sometimes anoita makeups but anoita zvepana paTikTok anobleach akatsvuka kuita white anobleach. Yani. I can't say the name cause munhu wachona handina hangu mbotadzirana naye anozonditi kismo wakubhaisa papo rumwe wangu. Saka Colorful zvaizvo iona Platinum Prince muri good book kadi ndozvataura. Tikutowirirana naye Platinum tikutobhotaura. Saka ndauziva kuti pane zvese zvawakataura zvanga zviri zvekunyebera. Isusu tatiri confused pakuti zvatikukudza handikati Platinum anaye bhutsu anadzo but dzaiwana confused so isusu patakatangosangana na Platinum takanomuonera kumba kwaana confused. Platinum mari yekushandisa anenge achiti confused chimonpodora iye confused ari kutora mari dzemwana kumba kwa confused man. Then isusu tazoningirikana ndo patakazonyazo explain kuti ayewa mufesi company yedizili dzeshuwa iripo then Platinum vati ayewa girlska kuti mundi believe nini mwana wangu ndomuda uyu nonzi company yedizili since ndaiunza uZimbabwe ndakuisa msitama Colorful ndikati it's fine bamnini you can do that munenge magona pamunina wangu because imi mama zvakazoitwa here zvekuti company kwemsitama Colorful tatozvipedzisa nhasi tatopedzisa madhira achona nhasi then anonzani mudhara uya aifonero pataifungidziro takutora ega inyaya yekuti takangovhundukawo nekuti Platinum munhu akashoreka pachimiro takangovhunduka kuti akangoti takavhunduka kuti Platinum 100,000 anoiwana kupi tabva tazotaura nabhosi achona but akachizwa marisiti akabuda inini wanga ane mari yangu Platinum anga akanditi ndimaneje Colorful kuti asaite abortion ndikamira akanditi ayuti now takuunderstanda Platinum much better and takuchitrial nepese patinogona kuti timubvise pana manjusu confused because patakapedzera kuenda kuchechi naColorful mweya wakati tikasiya Platinum ari mumaoko aconfused akapanduka atizoveta mugoni so munamati watakapowaishandizoroya kwangu pane inonzi chiya chatikanzizonizvo Colorful afana kugeza na Platinum so Platinum angachifana kuya zogeza kumwe kuna but anakwanisa saka imi munoenda kumasowe ari munoenda kwagogo ko nyambonzo chara zvagogo chihoro angacha zvagogo chihoro nje aiwa isusu atiende kwagogo chihoro because isusu gogo vedu amai vababa vedu vanorapa gogo vedu isusu vanorapa she's from Malawi zvekutoti kana nyanja totaura vanotorapa vanoona zvekutodaro kana nyanja kakore baja uya ariyo kana pane anogona nyanja togona kumboyangura palapa because mbuya vedu vanopedza masports. Kuna mamwe ma-questions auri kuda kuti bvunze here gudo tisati taenda live. Ko pane pakati hanzoniwe Platinum Prince akazotiza mumba asina kupfeka kuma 4 AM. Ipapo chakaitika manje chakaitika ndechekuda iso Platinum pakabuda pepa akazondifonera nditi plus that day tengove nehasha tengonzwa umudhisa it's not like taitaura zvinhu taingonzoda umudhisa yes akatiza kubuda sinaimba akabuda sinaimba but asvika akafona akati sorry girls like taitoti ndibude makusenseni pepa ndandine pressure but atichitumira mari chikanzi network yangu yaspeed akazodile yake kutumira after mavideos ndobva atumira mari akati imi manisisina basa nemi mari ndiye mwana wangu but ati so uyu Platinum munhu wekuti akwanisa kana kupedza 2 days asinotaura nakala chero akanzi machakwamai vako anoramba achingofona achingoti sorry baby ndobva afona ndobva anzi nakala ndichakwanisa kutaura newe taura namanager wangu ndobva Platinum ndobva ati kiss mwako manager relationship here kana kuti anomanager maaccount zvikanzi izvonizvo nakala zvese ndobva ndati wokurambire chikutaura neni zvikanzi aiwa kulesitwe yatinzwanani imi mama kati pei yenyu imari ini ndikanzwa zvekare ndinotanga kufarira munhu Platinum ndikatenga 200 US yangu inini isiri yakala ndinombobvunza zvinhu zviri personal Colorful yes unoziva kuti vanhu vakutanga kukuziva nhasi handiziva iwo neni go way back takabva tese kumastreet handiziva mubvunzo wangu ndewekuti zvinaichikurira ndakateerera Colorful iwewe Colorful wakanenge uine imwe boyfriend yako ende munhu yeye vanhu vese vaiti wakadyisa munhu yeye because munhu yeye padiki ngr
padiki ngiri munhu yanga asingagari pasi. And now zvandiri kuudzwa about platinum Bhaga ere? Aiyewa. kudyisa varume. Ukutaura bhaga ere? Wakamudyisa? Handina kumudyisa but taigara tese. But sei varume vachizoita take newe kudaro. Ngati kuti gogo vedu vanorara pana vedu vedu. Oh, saka mukoadyisa gasari. Ngati kuti gogo vedu vanorara. Kudyisa munhu newe kubhiliva chinhu chinonzi mushongere. Bhaga ndakumbobvira ndamudyisa papa iwe madhezi iwo waimaziya pandaifamba naye pese chichi pakazomwa poison handina kumudyisa but nyaya yaitika pandiri nabhaga ndechekuti taigara tese tichitaisa namapoto. Saka munhu wekuti anga addicted neni pese pandiraive ndiri ofuchi nini nditori munhu wekuti nechidombo budochi mumarounds nei. Musikusi ndakavadyisa vanhu vati isusu tinogona kubata varume bho chete kana isusu tadanana newe ka social media nesu nereal life zvinhu tu zvakasiyana. But futi ukazondiramba machances ako ekufa ari 99 hai ari hai. Kalabu. Sopa vakomana vanda zveentertainment wakadana navo vangati? Almost vese. Aiyewo kwani. Munhu andikatangodana naye. Munhu andikatangodana naye ndinaye Nyagato ndibhaga ndiane tattoo rakanzi Colorful. Bhaga ndiri ndizotatu iri. Mukatonotarisa kumasong ake kudhara patori nesong. This was supposed to be our baby but pane zvakazoitika. Bhaga ani tattoo rakanzi Colorful iri. Inini tattoo rangarira bhaga mwana wedu asaifanira kuzoita handina bhaga tikadanana tikazorambana in fact tikazorambaniswa zviya zvekunzi bhaga ngasiendo studio akaenda mashows akaitwa mashows ini ndikanzi ndikusaro mashows aigonotovhura mota ichifamba kuti ngatidzokere bhegi tinotora chimoko changu nene saka zvinhu izvo zvakuaffecta manager zvazvakuaffecta manager vake vabereki vake staff then nepepepa akazomwa poison pepe akazomwa poison kana bereki vangu vati iwe ukagara nemunhu anomwa poison wekuti manisana kanyaya aka watabota murume wako but angosiyana kusiyana kwatikaita ndokuti ini ndakasara ndichigara kwataigara tese then iye ndobva atiza manager waimanejwa naye ndobva aenda mbwa atotorerwa mafoni fongwe because anga ari addicted nenisereka vatorerwa mafoni ndobaita sei ndobva atoita time chi ndisingaonane naye handozomutsvaga because nhasi tisina mafeelings naye but taigara padhuze neni chaiti tikarambana 2 days tikangosangana muroad atonodza nekumba kwao kuti sorry this is my wife so iye akazoenda kure ndikazosara tazoputana tikarambana kana marangadana na value ndanda nekukudzai value iwe saka Kalapu yo uri kudyisa vakomana ka mukomesa unodana naye unomudyisa kai aiyewa tinogona kubata vakomana zvakanaka funzwa kana Platinum Prince anotozviziva kuti Colorful nesocial media vanhu tu zvakasiyana kunopiwa love sha kunopiwa munhu inonzi love yechigangster especially na hanzi takupa mani ganchinyarara apana Colorful amutwa aiwa amana mute Colorful amana guys onai Colorful amutwa guys ndomutemo panapa Colorful mutemo kana ukanopiwa mani ganofana unyarara but ndanda kusvika panyaya yanzanui yamadedido because ndikubvunza artist one by one. Wait man, ndine profile picture ya Colorful yandakaona pandakatora namba dzake. It's starting to make sense now. It's starting to make sense now. And wakabva waichinja as soon as waseva namba dzangu. Shey. Umwe munhu ngandivhurire microphone yaanza nya Colorful guys.